Ndengenda mwati sakandovhunduka chi. Yo guys, my name is SaintFloew. Pane mashoko anoshungurudza emuimbi SaintFloew ayo abva kuna promota wake Tinashe Mutarisi. Zviri kunzi SaintFloew ari kurwara nechirwere chisinganzwisisike uye aadmitwa kuchipatara paCorporate 24 Hospital. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi wehip hop uyo ane mukurumbira muZimbabwe, SaintFloew, amhanyiswa kuchipatara cheCorporate 24 mushure mekurwara zvakaipisisa. Promota wake muzvinabhizimusi Tinashe Mutarisi atumira mashoko aya padande mutande mushure mekuziviswa nemudzimai waSaintFloew. Zvinonzi achangopedza kupefoma munhandare yeGwanzura pamutambo wechibuku Road to Fame, apo akashare stage nevaimbi vakuru vakaita saWinky D naKiller T. SaintFloew akataura nezvefever isinganzwisisike asi akangozvibrusha off. Iko zvino haasi kukwanisa kana kutaura uye vana chiremba vari kuita chipitipiti kuzama kumurapa. Vamutarisi vanoti vari kunze kwenyika izvezvi pari zvino, asi vanovimba nechikwata chevarapi nemudzimai waSaintFloew kuti vachagadzirisa zvinhu. Tinashe urges people not to visit or phone calls for now, with updates coming soon. Let's show support and wish him a speedy recovery.